So 24 mil pataka kuno pataka kuno kudai so 24 mil tine nawe kuti waramukoma ora kufamba tibatsirisa musha nyaya yakakurukura mukapasisa kuti nyaya ingaitwe nekukasika mukati mukutoda tiitizvizvinoitisa chibva takupa idhito kumuswa hwani tabva kuda kuti akuenda kumba tiri mudzira wamukoma wakabva kuti asa kana zvadaro takuchitoda munhu wese manje family yese kuti ava aripo nyaya tikati aiwa pane chakaipa nokuti ese tingorowana shuwa semhuri tosvika takaenda kumba vanhu vese vodaidzwa kuti inoita mada kudzoka ndataura sara imi uchidaidza vamwe kana mukoma wakawanikisa wodaidza vanhu voungana kwatakaitwa madonations emari vanhu vakabvisa mari vakazoti akomana wavati zvaarongororamba aripo weduasiko ari pangari taiwa titaura kuti vandaenda kumusha taungana faya mari yakutokwana but chaindinetsa mai ndori patakaenda kumusha kwacho tinosangana pasambo kumashops tisangane pamba mari yakukwana kudaro saka tauda kuti chitume munhu dzinata sezvakautaura changamiri kuti munhu auye mukoma wobva ratanga kudzoka futi kumashure bheki aiwa hazviti torangofamba isu tiri 3 chete takufamba kumwanga 3 kwatinofamba 1 tafamba ikoko tozochinzwa kuti tozvina kopi kuraita pese tiri pasambo ipapo saka takazoita pakoti kakawadzana takuti waramba chingotitedzidza nyaya iyi gore rinondopera kavanhu vachimboda iso mukoma wakabvasunga futi watoenda saka mai toita sei waona kwabvisa mari patakabva tanoudza baba munini baba padzi baba munini shoti omwe wakabvuna navo vana vashoti vanga vari kusouth africa wakatobvisa mari yavo kuti tiite nyaya iyo saka kuiramba kwakaita ndosaka tichiuya kuno kuseni baba munini shoti wanga vari pachechi takufura tichiwaudza kuti baba munini takuenda kunyana udzedzera kanzi aiwa mime ndaina ndiro inini changamire ndichawafonera ndiro so vamwe vatasvika uita mgomana pane chanesa takadzoka navo musi wa 24 ivo taenda kuti musi wa 28 vakasangana kurukura navamwe vese tivada tobvisa mari tobvisa $20 tosangana musi wa 2 katasangana musi wa 2 munhu ari kuya nemari yake totafamba sekupindira vanhu vatakataita musi wa 2 wasvika takasvika kutoungana taungana natarume taungana pana ndikaiti chifamba ndikati aiwa mari yedu haina kudini haina kukwana ndikati mari haina kukwana kazi haina kukwana wezeiri ma240 mukomana vatumirawo $50 ava ndivakazosa ndundi akarubata mari ndikati varume izvoti musi wa 2 taidiwa musi wa 7 taifana kuripota musi wa 7 wekuti mambo akataura kuti tofana kuzozokipana musi wa 7 vakati hano tofonera mazota kuti tatadza kudini tatadza kubudira zikuyawo mashure tikati right kana zvadaro ngatisviki musi wa 9 kana takasangana musi wa 9 make sure tautosunga titofamba shuwa musi wa 9 takatatakura mabhegi ini tese takamangarwa tiri vatatuka nhasi tauya tiri 2 takazomanga papa 2 tiri 3 takaine mabhegi edu taane mabhegi edu tasvika paya patinosangana pamashopa pachechi panoitwa chechi tasangana paya paya tikati avo varume tauya takatogadzira kuti tifamba tikati mauti kufamba sei tikati iya muita kufamba sei handii makataura yetu ufana kutifamba taine mabhegi ao tifamba tikati aiwa handii tikafamba ndomandabvunza munoona kuti apo pese tiri kuungana musi wa 28 takaungana musi wa 2 takaungana lasi musi wa 9 nyakumhangana mhosva chaichai hapo aukamu zvirikufamba sei ini muri kutumwa here kana toleni nyakumhangana mhosva anofana kunge aripo toramuinomugoipesa taiungana angasi tikati varume zvamuita handizvoba tuda murume wearipo tikati izoita kusviti musi wa 16 tofanira tisangana musi wa 16 iye murume wearipo tifambe tese tabvumira kuti okay tapedza kudaro avo vazomufonera ndakuenda kumunhu ndati mukomana wazofona kuti no musi wa 16 hauchaiti
ngatichite musi wa15 16 yanga iri mani ngatichite musi wa15 ndoba ndibuyeni right ngati ano problem kana ati musi wa15 haina problem tinoda musi wa15 akaenda kusangana panapa taisangana pachechi yeroma saka chakaita zvadza paroma chandibva bozva chiti chechi isingatende kuungana panoona madhira atipatinei pamashoko vanhu ambaitongoungana ipa tasvika paya taungana paya right takuti rwendo rwedu rwuye haruchienderere mberi ndikati muda kuenderera mberi kupi isu tinoda kuti daidze munhu kuti auye kumusha muno ndizvo takataura kuti daidze munhu kuti auye aiwa zvarume munongodaidza munhu sei takatibva kwamambo kuti zvakati endei mufamba tairi patatu muende munonzwa kuti zviri kuita chii uyezve hembe idzo makamwina dzakachena here ndo nyaya iripo ndikati aiwa hazviiti isi tiri kutaura kuti isusu muringorambire kuti munhu auye tikati kwete wakabva watanga kupenga wakatanga kusumuka iyeyo vasumuka kuenda pana mukoma kusvika kundomunongedza kuti wee mdara iwe mdara iwewe ndo trouble cause iwe murukandira mabhombu aibva atanga kudaitira kuti ngatisungu vanhu vakomana ngatosvike netamboti wamamisha izvo tiwamamisha kana kwese kwatipetana toende nawo vakomana ndidara aibva apa paya bvaanda kogara kusaidhi agara kusaidhi uyu akada kuita kuti no musatauta zvazvenoizve unenge akazotora uyo akanga autazvati autazvati awakatora nemabheki wakatoita umbo hwake kuti sotorapira akatora nemabheki yeunoita ufamba tizo takataurirana nezvo takatifandeii saka yakazosumuka tiri ipapo ndikati manje ini ndautorova mdhara manje ndautoinoenda kutokuputsa manje ndautokuuraya akasumuka zvainoenda kutoponda izvi vanhu vakakwaripadokuzoti vazoenda kuzvibvi batwa hapana batwa paipa uyo akabva asumuka aibva atosumuka atoona honde yako yautoita uyabatwa manje wakabatwa nemumwe yatakasungwa naye uyo asitipo banhasi ndobva abatwa paipa wabatwa paipa vanhu gara pasi vikoma garai pasi ndikati inini haichagari pasi ngoti kana makuita zvehondo inini handii tinoda kuti titaurira zvinhu zvakanaka mukamakuita zvehondo hazviiti ndokandasumuka paipa musi wa15 tikati michitarai kana madaidza nganga yaidai nganga gaichiuya kana nganga yauya tozotoenda ipapo totozwa zvakamira matabva ipapo kwabva kwautogara musi wa2 takabhatira musi wa2 juni apana bhurusi wasangana musi wa15 tibva tamirira kuti wachadaidza nganga sondokumu wachadaidza nganga sondokumu wachadaidza nganga sondokumu kwazotoona chi kwautoya masamu kuti ndichaurombo wacho ipapo ndakatora odi yezvo wakataura ipapo pataidaurwa pacho kuti vanhu vane kudzidzisa pokutanga apa takamboti paya takazotiza kudumba vanga vatikomberedza futi vauda kutirova but hazvina kukwanisa kuti tiite umbo hwekuti vanhu vanga vauda kutirova bhozi hapana chotaatiinayo but takatora odi yani ndikukumbira kuti muiterere odi yoida kuti waida kutirova zvekuti yakaema murimo zvisina kufamba sekuwirana kwatakaita kufamba munotipa dhete kana kuti munotipa urombo hunyowani watoda kuteedza tese right inini pamusoro chengano mapindiro yaningaita isusu zvokufamba tiri kuda asi chinangwa kana kuti munino kana kungwara kana kuti chii chiri kumunetsa ndo chinondinetsa boi pakufamba ipapapa warunyepa kuti hasuda kufamba isusu tiri kuda kufamba boi ndakazoona pasamoni iri kuti wari kuramba kufamba newako handidi saka ndaida kuti munzwisise apana kuzogumisisa kugara tese kusvika tazoona pane sambo munhu apana kugumisisa masoko ake akataura kana taima murimiwo muripo munomirira here kuurawa kumirira kuurawa apo takabva panapa pane imwe ishe akakuza mumoti chitokudai mutorike dheti kudai panze pane imwe ishe akabuda akati murai ndiende nawo ndakangobuda panze apo ndakatosvika ipapo mukoma wakabva atotanga uramba kuti tichatoiti iwewe uenda kutoda tiri panze apo wazvatotanga noizi tichitori panapo kwazi hatitongodiwa mwanhu bandi utoda iyeyu neumwe munin'ina wacho ndoti imwe mwese hapasi totonda pachitodzokera imwe murudei pazvinhu zvacho ipapo saka isusu ishe yakabva azotipasira sei handiti mambo ndiye ataura kuti endei modi
saka imwe mutedza izvino zvatawana ishe saka uyo anga akutotsamwa kuti saka totaurirwa panapa zvekuita imwe makakutangira pano kuramba saka takabva tazobva kupana tibva tafamba tibva taenda kumwe tasvika kumba takabva tazokupana madheti kuti ashuwa ngati gare pasi tibvise mari takabva tasvika tibva vatavana saka tatimbotaura kuti izvo vanhu vari kungana kombako takabva pari kuitira zvinhu vanhu vauramba kuti tiende ipapo kwamba kwavo takuenda pasango saka takabva tasvika takabva tati ngatibvise mari wakabva kuti ai nhasi mari isusu hatina pavari vatatu vaya vabva kuti mari hatina tikati hani muchazoti tsvakai tambomira kuti tichataurira ishe kana yanonoka tsvakai mari waibva wazounza awandi wakatanga kuunza awakamboti chikoro kudidini wazounza uya $20 vatati zvinhu zviya takamboti mamwe zviri kufamba asi pakutaurirana chaipo apa pakutaurirana vanhu vasi kuwirirana mushemushepo saka ivo wakabva wazoti manje imwimi muri maroya ndiko makatisungisa kaini ndimo makatisungisa kutaura inini nani uri kukombamatambo neuyu awanga ndiko makatisungisa imwimi ndimo makatisungisa murudo pakati pazvo saka wakanga watodaidza vanhu vari kwamandeoma vari kure uko vaibvati avarume ava ndivo vakatisungisa kwamambo MUTASA wakati imwimi makasungisa avasei masungisa vanhu sei imwe muri kupindira pakati pavanhu avasei siyai vanhu vanezvinhu zvavo saka tibva tati aiwa isusu takatobva kwamambo takatopiwa kuti ndizvo munotoenda kotoita saka wakatoziona iti saka takazoiti zvopasina mari ngatizoungana kuti ndipo wakabva watanga kuti imimi muri kutoshandiswa muri kushandiswa munhu une nyaya yake panapa utori kubasa isu tiri kuungana panapa isusu tiri kusiya mabasa edu pamusana penyu ndimi muri kushandiswa saka isu takabva tatoti aiwa munhu wakasiya mari yake panapa $20 saka iye ari kubasa aiwa ngauye saka ndipo wakatavasana kuti ndizvo wari kutaura varume zvinhu zvatomira kuno isusu kuno kuti atatofuna kuti mazuva edu adarika tikatofuna kuno mazuva edu adarika teedzere amwe mazuva saka uyo wakabva wazouyawo auya tasvika paibva tati mari yapo imwe yapo asi mari inoita saka takaenda pachiti pari kutaurwa ipapo shuwa mari yakabva yazi mari yapo saka chakazoendesa ngechekuti wakazotaura kuti imwimwi izvo makaita musi uya kuenda nevakadzi kuenda kwaMUTASA nevakadzi enyu handisi kuda kuona munhu ba handisi kuda kuona vanhu kwavanoungana izvo makaita paya nekuti wakanga wambotanga zvekuti imwimwi izvo taronga takabva tati kuda munhu kwatafona munhu tabva tamuona munhu watoti aikwazi ngauye kupa saka asati auya munhu uya wakabva wazotaura futi kuti tazosangana mai kuti munhu uya ari kuda mari tibva tarengerana kuti kuda mari yakati saka wakabva isu tatouya nezvinhu zvedu izvi takutoenda kubadza toenda kubadza muda kuenda kubadza sei zvaiati takataurirana kuti kuuya nemunhu uda kuuya panapa takutoenda kubadza isu tatouya nemakiti edu zvese takatokwana kana matorambawo imwimwe saka isusu makati takatiza kamunhu auya paumba bva mati takatiza saka nemwi marambawo handiti takati kutaurirana kuti tikuda kutsvaka munhu aiuya pamba nhasi matoti taitatopfeka taone nemakiti edu kana matoramba isusu mukati takatiza umba saka imwi matorambawo atakati aiwa handizoba zvinhu kwezvekutaurira mutauro unofunga kubva kwatakaita kunoku makati Sylvester Monday makati tipei date ndikakupai date ito mataurira makaita makati tadaro tinoenda kuzinata hamuna kutaura vazvi kutaura namukoma waradzi tofamba kunga itofamba kunga makati munoenda kuzinata munopuwa munhu anouya ndakati endai kuzinata masvika kuzinata zinata inokutaurira kuti endai pakati maererano neproblemu yenyu ndo anoziva kuti uyu anodzira neproblemu ndinhingi anodzira neproblemu ndinhingi saka endai izvozvo endai kuzinata mubhiye mazita ewangu then moenda patinosvika musi wa16 patichavhura dare ndoda kuzorwa ripoti kuti madzoka makasangana nei kuti kwakazii it's only that weekend yatina dare nenyaya ndandikuda kuti nditi isi tikazi takarambara hazvigoni nekuti isi mari dzatakabvisa ndiwo anazvo maisha isiri mari
mari yapo fine, but mari haibatsiriba kuti makabhadhara iripo pazvayashanda pasina, because yakabhadharirwa kuti mushande mufana. Saka kana musina kufamba, saka makaibhadharirei. Mangwana muda kuti muzotanga nyaya kuti mari ino takabhadhara ikaiwa, ndozvamada kutanga. Imimi kuti zvisanetse, imimi bamba nehwani wenyu chaidza nemi bamba muri tu endai kuzonata musi wemani mopiwe mazita kwamuri kuenda weekend mobva matoenda 1 2 hazvidi kuenda vanhu vese 500 1 2 musi wemani endai mopiwe mazita then weekend chauzodozwa takutozwa feedback yekuti mazoenda ikwahazi ukwazii bambo wadzvinyiwa ndiani andu saka ndatichi mande mane mazita yavanhu nenhamba dzavo dzabambo Tobia nani na Sylvester ndozovabvunza musi Friday endai isai namba mande asi mande Tobia na Sylvester kulitana mande sure this is what mande sisu chatatu kukumbira kuda kuti vanhu tibatane semburi yedu yekwamandeya nekuti apa tata kupera kutasurana ndiri pawakauya varume wakauya shuwa wakutipa nyaya ndo mafambiro etaita hatina kurambirana nazuba takagara tesi takagara semburi sematauro vari kuita isisu takagara semburi tagara kudaro takuda kuti last yacho pakazoitika nyaya idzodzi kuti pakapa vanhu vatadza kuwirirana shumba wakabudisa kuti aizve hazvisirizve kwavazaiva izvi hazvisirizve kwamakenziba izvi izvi ngezveko hakudi kuwanda isu vamwe tiri kuda kubatana shumba panemwe nyaya yemamukuita makauya uma kwangu imimi bambo Tobias ndiani umwe akaya naizve makauya muri about 3 adi ndikakutaura kuti nyaya yaushe yakapera seclose chapter nyaya iripo ndekuti chigadzirisai vanhu vekwamandeya mune confusion dzokai mogare pasi muchironge 1 because kwamandeya izvo hakuna family tree hakuna saka mucharamba muine problem yekuti pamuchagadzwa pese papashapaisha aripo pese ringengori hondo pese iri hondo hatichadi izvozvo baizvo toda zviri zviorganized endai mogare pasi vana mandeya wese mhuri yanyachega neyawazai andizvo itai endai mogare pasi mubva maronga chinhu chenyu chekwamandeya 1 chiri kutaura kuti family tree yedu iri kuti zvakadai chikabva uku chakuenda ku chakadai mhane mutemo uri kugavhenai mhane chinhu 1 chamakaronga noti zvokuti tinoya kuselection kuno kuda family tree 5 uyu uri inotangira pane muzvare uyu uri inotangira pana machega uyu uri inotangira kunani uyo sina kuzozvara mwana uyu uri yakadai uyu ayo that's nonsense ngatisvike kukura kuti tauda order we want order yekuti ushoda kugamba kune 5 groups dzodai dzinogadza munhu wakasiyana ushe kwamandeya ushe nhasika wokuti vazotanga nhasi kuti icreation kana kuti station ushe hwagara uri chii uripo saka takukora kuti ushe hwakadai tauda order munolidwa naishe muyo mumana ndakamutaura iwewe nouya tokubatsira iwewe inini ndidutaura iwewe basa rako izvozvizvi kana takati ndiwo haishewe basa rako iwewe izvozvizvi is to unite the family and make sure zvinhu zvokamandeya zvamira zvakanaka iwewe izwa iwewe haufani kuonekwa paforefront yekuti vaenda family our advisors as we speak right now they are under you and while under you kana wauya whoever auya ndewawazai here ndewachega here ndewani kana auya achida help mupe help semunhu wekwamandeya toguru kuya
not zvese zvomuta. Ndakatozwa last time kwane nyaya yekuzi pano waenda kumapurisa wabhuka pamuterere, pano wazoenda kumapurisa hazi waishe ati wahasiye tinauti tigadzomwe ishe tazoenda kumapurisa nevenchaji akundifonera ruda kuzi tine mitingi yetikukumbira ida kuiswa pamuterere yekuti hazi tinoda kugadzira ishe munyowani mambo wati ishe aripo hasiye tinoda kumubvisa data selection zvandakatoraa kuti ma-wrong signals iwaya ekutoratidza kuti totangatibatsirani guys. Ini ndakataura kuti whenever you want me mukatidaidza kuti ndodzika I will come down tobatsirana because chatiri kuda isusu todati kwamandeya kuite order. Handisi inini kandakatarisa mandeya imimi kuri Hondevari mukaona mandeya yashaya order kwese Hondevari munoshaya order. Munozana kuti saka zvokuti tirambe tikudzokera mumashure chinhu kutoa kuti inini iwewe mukomana uripo handisi ushe hausiri wako ndewe mhuri izvozvo usasikangana. Ushe hausiri wako ndewe chii ndewe mhuri. Basa rako for now uri kutungamira chii mhuri. Saka chaunokona mukaumisa pamepu izvo right now ndechekuti mhuri yawazai mhuri yazani chenda wega handisi wazai nachenda wega guys ngatite zuva rakati musi wakati ngatisangane handisi panzvimbo yamunoda kuti muite sei musangane handisi then mugadzira chinhu 1 chekwamandeya. Zvandikutaurai ndikutaurai zvandakaona pandakauya kuselection handisi pandakauya kuselection pamwe mweni mamusipo it was so disheartening handisi kuti wairwirirana kuita spokesperson wekwawazaya wape waurwirirana kuita maspokesperson ekwawazaya vari 2 nomumwe haanzani mumwe angari koso ndimi handisi wapedzisira kuti uyada kuita spokesperson uyada kuita spokesperson wapedza uyautaura zvakasiyana nezveuyu zvakasiyana okana at the end of the day chikuendepi ndo zvandikutaura kuti tiri kuti no guys izvo zvekusawirira zvakadii zvakapfuura izvozvo zvakashata. Let's go back rongai meeting kana muri ndida inini ndouya ikoko tobatsirana kugadzira chinhu 1 chekwamandeya chekuti panonzi ushe wekwamandeya peperero ndo rinobuda iro ndo zvatikutaura izvo ndo zvatiri kuda isusu iyo tiri panapa ndii muri kuona vakomana vesu varava anga mazapota house pana chibagwa pana chimwiwo pana dero mafamili zese mumangwari naye aripo dai because chinhu chake chedu chese hachisi chinhu chemunhu 1. Ini ndiripo chete I'm just the voice of all the families but umambo hausi wangu bai umambo ndiye hwamutasa hausi wangu bai ndosaka kuti chinhu wakabvapo kuchenda kwakakuchera it means ndewe vanhu chinhu chedzinza hachisi changu bai. Saka chiripo nechekuti tiri kuti ngatigadzire chinhu 1 chisingatikanisi asi chinotibatanidza chii kuti tiite chinhu chimwe chete. Izvozvo kwamutasa takagara mai manje handiti takutoda kufanana final draft ndiyo takutoita meeting but takatoita draft izvo takatogadzira constitution yechi yeumambo wekwamutasa kuti umambo wekwamutasa tinoita sei anopinda ndeupi asingapindi ndeupi and what is the reason why asingapindi uye achipinda why zvakadai dzimba dzedu dzakamira sei dzakadii zvese kana tangosaina chinhu izvozvo ndochatakuisa national archives ndochiri kuenda kupi ndopepa redu rabhaibheri rekwamutasa rakushanda kuti pakanzi nhasi ndori kandi hasipo ari kupinda next ndiya hakuzoti right wafaka saka rupinda ndiya iwe ndikuda ai no ngatiti aripo handisi ndiani aripo ndindorikanda after ndorikanda kuna chakambeni handisi isemeta kukugara right chakambeni tipe tsvana handisi zvatopera next chakambeni wabva wakulunga naye chipadzwa tipe tsvana zvatopera mutoenda pane order there is no need kuchaswera muda sei ukuwana muri kukana makanda yamuri kuitaka ndiye kuratidza kuti zviro zvenyuka hazvina kurongeka. Ende chandoziva ini kwamutasa takaita hominisi takaita katatu kubva pafiwa tupataya chimbadzwa tupataya futi chakanyuka ese wanga ari mapresidential nomination murunzwa yanga iri presidential nomination why because kwakusina order president okopesana ndorit ndiwo vana mutasa wacho uyu uvaza isai uyu hapana no contest izvo because there
in the constitution, there in the traditional leaders include. Kana zvanetsa mambo ane simba rekutopinga munhu iyo gareya. Saka hatidi izvo kuti mambo agare ari mambo kuti kuti mumhuri menyu every time mambo ndiye anopinga. What is that? Kuti chinhu ndechemhuri ichi. Mhuri ndiyo inofanira kugaidha mambo kuti mambo patari apa takuenda uku. Apa takudai. Mambo oteedzera izvozvo. Nokuti munopa president otaura pamutasa kutambura president. Wana yava varumburwa. Chimbanzi waendesa kadzimba kuguje kukoti. Ndori kada waendesa chakanyika kukoti. Uyo aendesa chimbanzi kukoti. Kuga president opesera ta. Ora rambai mukana iwe ningiwe. Ngara munyorere tsamba ndiyo mambo. Mabatsiri. Hapana. Ndozvandakataura uruma pakauya. Ndikati bambo endai kuna Ishe. Handizvo ndakataura. Ndakati bambo Tobias endai kuna Ishe. Imimi makamirira mhuri yekwani? YekwaWazaya. Uyu akamirira mhuri yekwani? Yekwachenda weka. Handizvo. Endai mogare pasi. Muronge zuva rekuti mhuri dzese dziite sei? Dzisangana. Kana dzasangana, munhu machigadzira chinhu chenyu chekwamanene. Family tree 1. Succession model 1. Tsika dzenyu dzamunoita pakugadzira 1. Ukwezvo zvizvika wamwe wenyu tikada kuti tinogadzira Ishe, wamwe wenyu unotaura kuti Ishe akiri mugomo, wamwe uri kuidza mugomo. Svimbo dzedu hadziendi mugomo, wamwe dzimwe dziri kukwira mugomo. Izvi hamuna chii? There is no order because hapana ruziva chaicho zvinofanira zvichiitika. Akamubona ndizvo. Ini vimbeso kwamupinda. Akamubona. Muchazoona kuti mukati pote murikazvizva. Mukati pote maenda kuzingata nechi pote. Muchaona kuti nyaya yese pari paenda kuzotraya kutenga kuzotora futi nyaya dzeushe. Iyi nyaya mukati pote tenderere dzoke apa nyaya ushe ichazobuda futi. Mark my words. Mutaona Mandela muri anashumba ino. Muri anashumba ino. Ende murubi. Tiri chese takataura kuti kana tiripo kumana kana pane zvamufunga zvokunesa kudoti but to come down there. Tobatsirana Tobias. Ukadzira chinhu chii? Because maonzera makaitaka nareko mandeya inoda isina mupindu nenguva. Asi chinoti ripindu nenguva yachii nareko mandeya? It's because murukana. Muruzazvizva. Izvo zvizvi munopinzwa sei bambo Tobias mudande rakewo? It's okay, Handisi Traditonal. Ngatigare pasi tiite sei? Taura kuti ngatigare pasi tiite zvinhu zvatarisa tiite sei? Tibatsirane guys, chinhu chimire zvakadini? Yes. Simon shoti. Ndakutaura nenyaya yeumambo kuti takabva kureketa namadzibaba edu kuti Madhara nyaya yemakutanga iyi handakuna. Then I think 2017 ndakashayikwa namukoma wedu aiti mukoma Neva. Saka pane tsvimbo dzaifamba nadzo nyaya dzeumambo. Tsvimbo dzaifamba nadzo. Then mukoma iye akangodonha akangonyarara South Africa. Tikafonawo mukoma ashayika tikabva kuSouth Africa takasvika paroko kamhanya kutaura kuti tsvimbo iyi ndiyo yauraya munhu ari apa. Tikataurana naMudhara kuti naMudhara kuzvikutaura ndezvipi zvakanzi tsvimbo iyi yakanamatirwa hanzi kumbare nechichainizi kuti tsvimbo yakatowanako. Then tikaona naMudhara shoti wacho tikataura naMudhara andimufamba. Pamudhara tomuudza kuti Mudhara tikati takufamba anoda kuzviuraya. Tsvimbo yacho iri handizi kuti tsvimbo yacho Shoti anoda kufamba ndakuzviuraya ndo. Nhasi shoti ndakatofanwa naShumba nenyaya yekuti ukaona Shumba uyai kuno kuti famba ende kuti kudiwa mari. Tikata naShumba mari chase takasina $60 kuna baba. Then baba aiudzwa but airamba kuuya pane wangu. Aiudzwa. Then neZiromanero takasvika neZiromanero shosvika kuno. Tikasvika baba awapo vari kumusangano kwavo. Then makusena 6 tafuma kuenda ikoko. Tikati baba tatika kujamba yazviite. So taikuudzai kuti baba isu takwenda kwamamutasa kutaura nyaya.
abatiudza akati pamamutasa endai mega ndichataura namamutasa inini ndikamuudza kuti baba mari tiri kuwesta I think December takaenda kwamaranga kune mukuru wekwamaranga tikaenda akati handi kwamaranga handisi kufamba tikaenda kwamaranga nababa takaona mari yakawanda tikasvika kwamaranga ndovanzi Mdara ende unogadzirisa zvinhu zvako ende taura wana chokwadi muripe ngozi dzekumba kwenyu. Mdara akati tichazofamba takati Mdara ngatifambe zvine zvadzokochera tsamba yako uchazodzoka kuchechi wari pangozi hakuna ngozi yakaripwa Mdara ari kuchechi nhasi asvika ari kuchechi tamuudza kuti Mdara hande Mdara aramba ende ari kurambira vanhu vese vari panapa ichechi ipi yekwamaranga Joana saka uri apa pasiri nimuro nasa ndo pari ende auratidza kuti koko handisviki. Alright, it's okay. Timuvhomorere nezvatiri andina muna ndizva kuti nyaya idzi zvinhu zvacho munozviziva zvinhu zvacho munotozviziva zvinhu zvacho ati but munoda kuramba kugadzira zvinhu zvamunoziva ati it's wrong saka handi ndei zvandataura kuma mundipe date Friday ndikufonera timapa asi Mdara wako ndikunomona nhasi ndovatopindawo sechechi taikumbira kubvunza because isusu aiwa ndikuona sendingodhara nesezvichaterese chadaikumbira kubvunza mambo ndekuti isusu madhete takapiwa kubasa atinge takapiwa 4 days ende matakabvisa saka taikumbira kuti dai kuzivane kufamba tambofambawo kana kuti dai zvaita mangwana maikwanisa kurikwesta kunoti nhamba yavezvazvana kwamaende kutsvagire nhamba yekuti munokwanisa kutsvaga nhamba yamangwana munokwanisa kuti mukomana yakakutisai mabooking moti mangwana Sunday Monday Tuesday munge matofanira kunga madi right it's okay alright pakamadi right handi